Baba. Makamira sei ukama hwenyu apa? Uyu mudzimai awana. Wona arapaje, wada kachikuzana kuti ife ndifana tasvo. Mbona ndakara ora ziponi. Hanzi munoona here vakomana kana ndichikuudzai kuti inini ndini tateguru Tasvu. Chimbondiudzai panapa tapagara nguvai. Nguva yakareba. Nambo ravo wapita saratinya. Amambonondisumuka panapa mbotoenda kutoilet kana kuti. Ikopo ya chingasi. Hanzi kapu ya yechingani ndichinwa. Kumwa basi ndakara. Imwe kungwati dzvu makutopita. Wakara wakara mumimba wawaita. Tarirai muone ndikubva kuseni ndichinwa makapu aya yadarika gumi ndichingonwa. Hapana munhu andombosimuka ndichienda kuchimbuzi kureva kuti ndiri mhepo. Yakasiyana nemi vanhu imi vanhu. Vakuwadza, vakuwadza inini sekuru. Asi imi vanhu muri kungoti makangoti svutu hafu kapu maenda kutoilet svutu mazviona tine musiyano ka. Unoona kana foka chimamuna. Hanzi kana iyi fodya yechinhurume yatiri kuputa iyi. Ine kwatiri nawo foka. Kwandiri inini fodya yechinhurume haisi fodya. Ni mankwara. Mushonga. Kana polisi yakatobwera apa rozani mankwara. Kana mapurisa akatouya apa akakuona iwe unayo iyi fodya yechirume unosungwa asi ini handisungwe ndinovaudza kuti mushonga. Ini kana ndipata nasaga so. Kunyange wakatondibata ndine 90 kg saga re. Ndofuma rese kumaliza bu. Ndinotoiputa yese ndikaipedza. Ndomuzoti wandisunga mira. Ndotomuudza mupurisa anenge andisunga kuti mira apa. Ndotanga kuiputa akatarisa yese ndoipedza. Ika mapepera. Ndomuisira mapepa angu apa. Ukaona ime pamudzanga mozi munenge muri single at a dash. Kana makacherechedza pa hey hey takutsurai kare izvozvo izvo. Takutsurai kare izvozvo izvo. Hanzi imimi vazukuru kunyange mudzanga mumwe chete makaumona kuti upere munotoumirizikira muri vashanu kana kuti gumi. Asi kuti upere mudzanga mumwe chete. Asi ini tateguru Tasvu ndinotoda midzanga 10 pakanguva kadiki diki kana kuti 20 ndichiipedza. Ndakangogara ndakaita zvandakaita izvi. Kana ndakazokupai kuti pedzisaiwo vakomana vangu aiwa inenge yastabhu yandinokupai foja chainenge ndapedza. Mambofara. Mari zvinzwa here vazukuru? Eh, apa ukuona kani ndachitika panda inipanza manyazi. Eh, chiteererai muzwe ndine vazukuru vari mudariro ndine nhau yedare ravo ravainaro idare rinosiririsa chose. Uchaona Grinona? Munobva kupi mazukuru? KuSouthlands kuWaterfalls. KuSouthlands kuWaterfalls uko kudhuze kwaIvins. Kumajaragada uko. Ichokwadi. KwaIvins yekupedzisira ikuko iyo. Takuenda kumanyama. Ukaona Andra. Ah, munoona here mhuri iyi vazukuru? Itapinda kunyambezi. Yakaenda kun'anga mhuri iyi. Naye matora tora. Nayo nhau yekuchiva chiva iyi. Aona nyambezi yana nkuku. Vasvika pan'anga pavakaenda vakaona n'anga ine huku dzayo dzakawanda chaizvo. Nkuku dzirabhagariyo nkani yamampepo. Huku idzodzo n'anga iyi yanga ikadziwana pakubva pakurasirira mhepo dzevanhu. Mubafara. Mazvinzwa here vazukuru? Ah, kuna wadaya ine nguku dzinofarira ndiguse vemozi. Ava nenhau yeruchiva vakachiva huku idzodzo vakati kune n'anga titengeserewo huku imwe chete tiwane mbeu. Agura nguku zire. N'anga yakavatengesera huku imwe chete. Mbuya kufuka muri kubarana. Huku iye vakatakura nayo kumba kwavo yasvika kumba kwavo ikanoberekawo mhuri yayo. Vana apita sikora. Kusvikira uyu murume aiva nevana vake vaienda kuchikoro. Mundu akati apita ati kokoma zako ndakanyora kuya apita bofu. Chakazoitika ndechekuti mwana wega wega paakanga akusvika panguva yekuti akunonyora maexams aitanga kuita bofu. Masiku amazema akamara ayamba kuona. Aita bofu kudaro obva atadza kunyora mazamanishoni kusvika mazuva ekupera kwemaexams mwana uya aibva avhurika maziso otanga kuona. Manja. Maoko! Iwe. Iwe muzukuru. Sekuru. Wamba ndichireva. Hanzi wandinzwa ndichitaura kadare rako. Uneva unopokana. Pane chaunoramba here apa? Ndizvo zvakaitika sekuru. Chituza ndiwe. Hanzi chinatsotsanangura ndiwe maitikiro azvakaita. Pamwambo wako. Hanzi takumashure kwako iwe pinda pamberi chimotsanangura. Pamusoro sekuru. Zvakaitika baba wokubereka inini waishanda kumapurazi ekusaidi rokushamba uko saka wari kushamba ikoko wakaita dambudziko ivo vanoti ndakaita dambudziko rewana rembereko waifirwa saka nokufirwa ikoko wakazoenda kun'anga vachida kunouchikwa. Wanouchikwa Uchikwa ndiani? Ndibaba. Vari kumba bani? Wari kumusha kwaMurewa. Eh. Saka baba waenda kunouchikwa pan'anga paya, pawakabva wapedza kuitwa zvawaiitirwa, wakabva wazonochiwa huku dzakanga dziri pan'anga paya. Pakati ko huku idzi munodzichengeta sei? Ndipo wakazenge wakutaurirana. Mukauya pano mukachira zvekuseri kumakutakura. Hanzi zvakafanana nemioyo kuzobatsirwa panapa n'anga kamuona zviri kuseri kuzvasekuru mozvichiva. Hayi, munoromba. Saka baba wayo wapiwa zvinhu zviye, wakataurirana nen'anga iyo, kanzi iwewe zvaunochiita ndikaenda mushonga wangu ndakupa, uchagara nawo kwemakore 5. Pamakore 5 unofanira kuzodzoka uchizondisandura pamakore 5. Saka kuda baba wakabva wadzokera kubasa kwawaishanda, wakabva wasvika basa rikabva ranopera. Wadzokera, hawana kuzokwanisa kuzodzokera kun'anga kuya uku kwawanga wakatora mushonga. Wakabva watakura zvinhu zvavo, wakabva waenda kumusha, zvinhu nehuku dzedza vanga wapiwa dzedzi. Waenda kumusha, wakangosvika wachibva wangegara une huku dzekwanzi dzakange dzichiwanda. Kana papurazi pavanga vachishanda pacho, huku dzakatowanda zvokuti munhu wese aingoti chero anenge achida huku ngaangobata achidya. Saka pawakazisiya kuti basa, dzimwe dzacho wakangodzisiya ipapo, watadza kudzitakura, wakangotakura shoma dzawakaenda nadzo. Dzawanda. Dzawandisa. Saka ndo pakatangira dambudziko ipapo. Baba waenda kumusha, wakabva anosvika kunopinda cheche yekwaMarangi, asi zvinhu havana kudzosera. Kana kuti baba vari kumusha kwaMureva. Unogona kuuya nawo pane. Ah, kuti ndiuye nawo sekuru, handiwakwanisi. Baba, ndati kutoda panapa nyaya yako ipere. Bozi ndiyakabata zvinhu kausiriwe. Chokwadi. Chii chakuti kuwana wako mukadzi wako? Chii chakuti kuwana wako? Mhepo ikatanga pane mwana uyu, yatanga pane mwana uyu achida kunyora form 4. Akangoenda akanyora masubject mairi, paper one, mapaper one ega ega. Akabva azoya neshamwari ake asisatoona, asisaona kudaro. Mbva asvika kanzi ndo zvaita mumwe wangu izvi. Tikati, ah, manje zvadai achandikwanisa kudzokera kuti kuchikoro kwacho remangwana acho achakwanisika kusvika masubject yase yapera kunyorwa. Ndo pakazotanga kuona. Adaro form 4. Saka adaro ndo pakati kazonikina pakazotanga kubata kuti mhepo manje. Isu tikatanga kuti aiwa, izvi zvati kana kunyora form 4, ngatichimutsvagirai kosi yaanoita. Saka taingoti kataura kuti ngatimutsvagirai zvokuita, aibva atanga kurwara. Saka zvadaro ndo paakabva azotanga kubata mhepo yaibata paari ichitaura kuti ndiperekedze kuna baba wako. Ndikabvunza kuti uri ani? Nganzi ndiri ngozi, ndakapondwa mumusha menyu nababa wako, taitamba njuga. Saka tikaramba tichitenderera mataibatsirwa chichi kusvika yazotaura tikagara mumba mani. Ndikati aiwa, inini kana ukaita matauriro akadaro, ini handikwanisi kukuperekedza. Iyo nyatsa kutaura chokwadi, kana uri ngozi nyatsa kusvika pamberi pababa totaura nyaya yako. Ndopakazotaura kuti ini handisi ngozi, nditori chikwambo, ndakatowana baba wako kusaidi okushamba. Ndikati saka uri kudei? Saka ini ndinoda kuperekedzwa nababa wako. Baba wako akakanganisa mhiko dzatakawirirana nababa wako, dzinova dzekuti wasapinda moto nomoto mumba, wasadzura pamba, pasadzurwa usiku. Saka mhiko idzo dzakaurawa nababa wako. Saka ini handichakwanisa kugara mumusha menyu. Plus baba wako wakamboya pano magore wapedzera kuya panapa, wakasvika akandiombera pamusikana wachinditi iwewe chikwambo wakugara pamusikana uyu, ya mukadzi wako haafanike kuwana chimwe chaanoita, kana kusenza, kana kuenda kuchikoro. Saka unogara pamwana ipopa. Ana murume? Haana. Ana vanga? Haana mwana, anitori 21 years uyu, ndiane mwana. Saka ndo saka adaro. Saka uyu manje aiti akamira nomukomana, manje mhepo yobva yauya yakutoda kutobvisa tese mumba macho imomo. Vari pamukomana iva? Aigona kuzongobva kana kumukomana achingopinda mumba, mhepo yotobata yakutoda kutotirwisa. Saka angopfimbiwa, akaona nehondo zati apfimbiwa. Eh. Saka adaro zvinhu ndo pakati kazonhinga. Ndikazoti, ah, isu toita sei? Kanzi inini kana usina kundiperekedza kuna baba wako, handisi kuzobva muno. Ndikazoti aiwa, inini zvandakuchikuita ka, kuna baba tinogona kuenda, asi ndinoda kuti iwewe usvike. Kana tasvika pana baba unotaura wega, ini handikwanisi kunotaura kuna baba kuti baba ndozviri papa. Ndakanzi aurati handi, ndonotaura ndega. Zvosvika tikakwira bhazi tikaenda kumusha. Tasvika kumusha, tatosvika, tatoda kusvika padhuze nepamba, mhepo ikabva yabata, kabva nditenda, kanzi waita basa wanditiza kuna baba wako. Ndikati asi hamugoni kusvika makadai zvamakaita izvi, zvinoita nge ndinonzi ndatipa mwana kubva kwanai kuHarare ichiita sei. Kuya kozondikozotaura nyaya iyi. Imi tasvika pana baba tapedza kumhoresana nababa moita sei? Motaura nyaya yenyu. Zveshuwa takadaro tasvika kuna tasvika pamba tikangwa kwangu atodoka. Tikabva tangorara. Kuseni zuva richingobuda mhepo indobva yabata. Ndobva yashedza zita rababa. Baba vangu vakagara samagari yavo iyo yabva yakugara pamberi pavo. Kanzi ndauya. Kanzi uri ani? Kanzi ndini wakambotora kunhingirikeni kusaidi rokushamba. Ukatora tikakupa mhiko dzedu dzatakakupa ukatadza kuwirirana nadzo. Saka ndo pavanga vakutaura zvese zvavanga vachiita zvese baba vachibvuma vakubvumirana nazvo. Zvimwe zvinenge zvakarema kunzi unorara newaroora unoita sei muraini muno wanga vachiramba. Saka pawairamba paye waibva mhepo yaibva yatanga kurwisana nababa wayo. Tikati no, vatakumbira kumhepo ikati aiwa isu takuchikumbira kuti tarisai isu taita wana tega tega panapa. Zvinenge zvakuzofamba muraini zvichizonzi isusu tauya kuzorwisa baba. Zvanga zvakadii kuti tochishedzwa masabhuku nomamwe masabhuku akatendedza ningini bhuku rinei nevamwewo chikuru wanzwe nyaya iyi kanzi ndokupai nguva endai mowashedza. Zvishuwa vanhu vakashedzwa vakauya vakatoungana saizvozvi zvakaita vanhu panapa izvi. Mhepo ikabva yatanga yadzoka futi ichitaura ikatotaura kunwamwa masabhuku yanga aripo achitaura kuti uyu murume uyu tikanga tikatorana nayo mishonga yedu tikamupa zvinhu zvedu akauya akatora akadai soso asi akanganisa mhiko dzedu sisi takukumbira kuti achitidzosera vanhu masabhuku yanga aripo akati ehe anokudzoserai madzosera acho ndeyokuita sei hanzi isusu tomupa mukana wekuti anosadza zvinhu zviviri kuti anogona kusadza muprofita kana n'anga inogona kuzotibatsira kuti kuronda kuti tisvika tasvika pakatohwa mushonga tikati oraiti mhepo ndopaikabva taenda tasara nomasabhuku nevamwe wechikuru ndopatikazotanga kuti toita sei pataita kwatikarairwa kunzi endai kunzvimbo yakati munogona kuwana munhu anokubatsira ikoko taenda kuyo kusedzinza tikasvika panzvimbo payapa tasvika panzvimbo paya imba yemunhu atinga tarairwa anga ari muprofita anga ari padhuze neshopu saka tikadarika nepashopu paya imba dzake dzainzi kuseri kweshopu saka munhu akatoziva kuti vanhu avarike navo kumba kwake tisvika ingoti garei panga pasina mukadzi mukadzi wake angaenda kutsini but asvika paya pabva tagara iye bva asvikawo vatimhoresa paya pabva tobatsirana nei tikati a ah, tiri kukumbira kuereswa zvikanzi aura tibiyai paground apa ndobva atanga kutonamata namata paya pa ndobva akuchitanga kushedza akatanga kushedza zita rababa kanzi anonzi nini ndiani pana baba baba wadaira kanzi ndini pakashedzwa anofunga vanhu vanenge kufowa akadishedzwa ipapo zvikachinzi ya vamwe vacho vanga wasipo kanzi aiwa wasipo handichisinei nawo asi chandada kutaura panapa iwe mudhara pano mhuri pamhuri yawauya naye pano mwana ari kupoterwa nemhepo ichitaura nezita rake iwewe zvikanzi zvechokwadi ndozvanhau yatawirira pano ndobva warondedzewa sematsanangura aye aita mhepo yaye kuti wakatora mushonga zvakadai zvakadai baba wakabvumirana nazvo kanzi saka toita sei ndakukumbirawo muti undiperekedzewo pandakatora mushonga uyu inini ndikakubva yamakore nekuti mapurazi anga asati atorwa kanzi aura ndinogona kubatsirana nei asi mhepo inenge ichitibatsira futi kana mune mari yekuti mutisimudze izvo zvititopinda murodhi titienda izvo handei zveshuwa mari yenge iripo tatotsvaga kombi vanzi tichibva kuno tikuenda pamba kwako mudhara taenda nopamba pababa paye tasvika paya tabva tanzi tasvika yamasikati tikachinzi isu hatisi kugara toda kuita munamato aisa munamato wake iye anga akagara pange zvatiita kunze kwegedhi vachinzi inini zvandinoda kutaura ndinoda kuti vakomana imimi pindai mumba munorara baba wenyu mune dhiramu ririmo dhiramu iri moriburisa panze asi mune zviyo zvirimo imomo zvikangopimiwa pimiwa zvimahafu zvimahafu zvimwe zvenyu zvikaitwa ma 2 kg zvimwe zvenyu zvikangoitwawo zvimatsapo zvimatsapo zvimwe zvikakandwa mudhiramu imomo sva tikasimuka vakomana tikasimudza dhiramu riye tikaisa panze tawaridza tende vachinzi kanzi bheurai zvinhu zviri imomo ndoda muti munditsvagire kuno kabhodhoro kadiki diki karimo imomo twange tumwe tumabhodhoro tumaheya oil tuyotu tatsvaga tatsvaga tashaiwa tatsvaga futi tashaiwa tamudzoka kuti kati ah zvinhu hamukuti titsvage hatisi kuzviona zvanzi ini handisi kuuya ikoko tsvagai ndopatakatanga kuzosunungura zvimatsapo to tumwe tudiki diki tuyotu ini ndi ndikazosanganidza nokabhodhoro kaya pandakati aka here aka yanzi e ndokabhodhoro kandiri kuda ikako uyai nako taenda nako takatsveta pamberi pake zvikachinzi chiendai kunze kumusha uko kune chihari chiriko hombe iriko muuye nayo mamwe yange tingorezhira saka mene yange yatoo mahuswa vataenda vaye vatatsvaga hari ye vataiseiwana Takura hari taenda naye paya zvikanzi hari ndandiri kuda saka asi hari hari ndinoda kuti muipwanye. Shuwa hari tikaipwanya kanzi ndinoda kapisi kakangodai o pahari tapwanya but ainzi chitorai kahari kapisi kehari kaye nekabhodhoro kaye muise mupepa bheki tiende but atotora ini ndingazvirongeka but kachinzi hatichatogari takutopinda munzira takutenda tikazosinga nofunga zvanga zvava kuma 3 3 tichisvika mushamba tikasvika kuma 12 dzousiku but taida kuedza kutsvaga chikafu mashopu ya mazhinji anga avharwa but tadarikira takuda kungokuuya kuno kwamusana kuno ndopa tikazoningirina pakachinzi ah amwana kwadoka ngatimbozororai ndobva tarara panzira tarara panzira paye na 6 o'clock pachinzi handei muprofita uyu mhepo yenge yabata futi vachinzi tura timufambe makadai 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 hanzi auraiti tasimuka nekumbea tasvika pachimwe chikoro tasvika pachikoro paya ndipo patikazoningirikina tachinzi nomuprofita ngatinamate tanamata paya pakanzi nzvimbo yandiri kuudzwa iri inzvimbo inei saka paita umwe mukomana aitodarika but aimhanya kuti amushedza shoma tiri kubvunzwa pamba pakadai pakadai kanzi kanzi handipapa matosvika taenda paya pamba paya shuwa tikatambirwa tambonzi bobudai kunze kwomusha pane zvatichiri kuita tabuda kunze bva tazoshedzwa nzi chiuyai tasvika paya patagara sedzinza eh, n'anga ikabva yabuda mukaimba kayambira sezvo tai tikawanda ikaitira mabasa acho panze ichisvika ichitasana nababa bva ikabva yashedza zita rababa hanzi iwe hausi ndiwe here iwe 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 imba yoda kusvika asi kumira kwakaita asi kumira kwakaita kao eh. imba yamuda kusvika muchipinda kugedhe kuroad mamakatasa kusuwa imba ichokwadi imba inawe imba indikayangana ichangati imba round ina kona ndeye round asi ikati akugadzwa ne nembariro kwedu tinoti mbariro dzedzokupakaswa nembariro saka tasvika paya pataningira patavababwabwabwasvika vakarana ngoi tari kuchoka uko kusvika uko pamakasvika paiva nejira refu refu raibva uko seuko kugedhi ichokwadi riri igara iyi ndora tikatogadzikwa jira rakatanga yembe eh, eh, ichokwadi imuka jira rako rikaenda kun'anga Ndo mari yangu takaenda kun'anga iwe. Right, eh, baba nejira. Saka ndo tikagadzikwa pajira paya. Saka ndo pakabva vashedzwa zita rababa kanzi ndausidiwe here kanzi eh. Wataurirana waitaurana nechima watanga kumbotaura nechimarawi asi isu taichinzwa. Wachitaura nechimarawi chichi. Kusvika bvazochinjinura. Bvazochinjinura bvautitaura nomutauro atainzwa tese munhu wese ipapa. Kanzi baba wenyu wakauya panapa 1964 patikavapa mushonga uyu. Wakauya vachiti ivo vari kufirwa ende vari kubereka vana vasikana. Eh, todawo mwana mukomana saka mwana mukomana wacho akabva apuwa zita ipapo zvekuti inini ndikabva ndatoshedzwa zita rangu ipapo nokuti ndini mukomana ndikazoberekwa mushure wabva mun'anga saka ngakaipa here handa haina kuipa saka ndopatikazowirirana nen'anga iye kunzi 1964 baba waende kata vati vadzoke pana pana kwe5 years topedzerana madhiri atakanga takawirirana nababa wenyu saka iyo zvino izvi ndakuchikupani chai nemhosva yakaita baba wenyu akadarikidza makore atikawirirana saka baba wenyu ane mhosva eh, ndikuda unozviziva here kuti wakakanganisa baba wakabvuma mhosva yayo kanzi ndikuda 600 dollars yekubvuma mhosva yavo patabvisa 600 iye kanzi ndoda 100 dollars yemudare patabvisa ndo patazotanga uchitsanangurirwa mai kuchichajwa mhosva dzavo dzavanga dzaitwa nababa dzavanga vabvuma tikanzi tikachajwa tikatachajwa mombe 18 pamombe 18 paka tikazobvisiwa dzimwe tikazonzi chitipai 13 saka zveshuwa mombe isusu mombe dzatikanga tinadzo ndikangoti inini dzangu inini ndandiri 7 baba vangu vane 3 zvekuti dzimwe mombe tikazoita kuzotokwereta maraini vamwe vanhu vatonzwa nedambudziko ratinga tinaro kuti nekuti n'anga tikanga tipo mazuva ekuti kusvika musi wakati munofanira mapedza chikwereti ichocho kana musina dzokera handichada mari yenyu mouya mutora mari kana mari yekubvuma mhosva handichaida saka patatsvaga vanhu vakatibatsira zvishuwa tikabhadhara ningiri mombe idzodzo